akapinda nenyaya dzakamira dzakadai so kuri sei kuchipinge kuri right ako tingati kuri right reo chine une bundu riri pamoyo bundu riri paro but kuri right anditi vanhu vakada kuzoti munhu anonzi Gamu ndiani akakurira kupi akazvarwa kupi uye vabereki vaGamu vari kupi ini zita rangu ndinoitwa Gamuchirai Maposa ndani 21 years wabereki wangu wakashaya mama wangu ndo akazopedzisira kushaya nda grade 5 saka kubva pandichikura ndaingoshandawo magawu kudzimba dzavanikuwacha kurimawo kusvika ndapedza kunyora form 4 asi ndina gogo wandakasiyirwa namama nesister yangu amai vamama nesister yangu takangozvarwa tiri 2 chete saka indogara uchipinge ikoko saka asi nekuti ndandinowo zvandaidawo achibva mupenyu anokwanisa kugara nagogo nesister yangu kozi akasiyawo chikora grade 4 asi nekuti ndinotarisirwa kuti upenyu hwangu unofanira kuchinja uye ndizovabatsiri vavo saka ndakatsvagawo vanhu vekugara navo ndambogara naCloris Matywaire then ndobva ndazosiya kusvika ndazogara naanonzi Apostle James Chitakale saka zvadaro takatombogara zvakanaka then kusvika pakuti takaparadzana ndapedza kunyora form 4 ndakatomboenda then wakazosvika panguva yekusiyana nemukadzi wavo alright handimeta pana iwe ndo wakaenda kuna Apostle here uchiti iwe ndakugara nemi kana kuti Apostle ndo vakauya vachiti vada kugara nemi like pandakatanga kugara navo ndaingoitawo semwana wemutemu wemuchechi because ndaiendawo ndokwandaenda saka ndaitongotopa maweekends arike ndinobatsirawo maimufundisi kuwacha kuitawo mabasa epamba pamaweekends vakatondifarirawo nezvandaita saka vakabva tauya tigara newe mwanangu ndobva ndatotaurira gogo wangu ivo havana kuendawo nagogo wangu asi ndindakaenda unosvitsa shoko nagogo gogo wangu akazvitendera kozi vaitoziva zvandaida kuti ndaida kuenda kuchikoro nekuitawo zvimwe zvinhu vakazvitendera ndakaenda unogara nawo then form 3 takabva tazoparadzana ipapo ndopandakagara ndega ivo ndobva ndavasiya vaine mukadzi wavo wakabva washifta kumuloko waigara wakaenda kumamedium then after that wakabva wazosiyana nemukadzi wavo waigara naye akanga ndaiwirirana naye uya vakabva aenda indobva ndangosara ndichigara saka wakangoziva kuti ndine mwana ndakambogara naye amene obva wandifonera akati auya kusvika kumba ndobva ndatoenda patata Gamu mwanangu kwavaziva ipapo wakasiyirwa mwana musikana ainzi Sera anga ari mudiki wanga ungori nemusikana chete akati auya ugarawo nemunina wako saka munhu andakambogara naye andairespekta sababa wangu chaiwo zvakandisunungukira kuti ndikurumidza kuti hapana zvanoita regai ndinobatsirana nemwana ariko takatogara zvakanaka saka pakatanga covid pepe ndakabva ndati daddy ndaikumbirawo kunoona gogo kozi chero zvakaita sei ndakagara pamba pakanaka sei ndinorangarira gogo wangu saka ndakabva you were saying pakatanga covid pepe yeah ndakabva ndati daddy ndokumbirawo kuenda kunoona gogo wabva wati wakaenda kunoona gogo ndenda kutokupa dziri 2 weeks cause ndinchida kunoita usipositive here ndikati alright ndobva ndatoenda paya pandakazodzoka kumba 2 weeks apera ndiri right andisikurwara ndobva ndadzoka kumba ndakatosvika pane imwe musikana anonzi Nometa Chasacho musikana yanga itori shamwari yangu taisangana chechi saka ndakabva ndangoti daddy ndadzoka zvikanzi unoona mwanangu mumwe makawanda vanotambura vanoda kubatsirwa saka watomboona munhu anokubatsira unofanira kuti ubatisisa ipapo ndikati alright vati izvezvi wabva wadzoka nditori nevaenzi zvinhu zvakandidzvanya wakangotara saka ndakangonoti excuse since pani shamwari yangu regai nditore hembe ndiende ndichimusiya iye aripo saka ndabva ndaenda iye musikana webva asara achigara kupamba paive vanga vachiruma medium but ndakazobva madho kuUK mukadzi wavo wanga azorora naye atombouya but anga adzoka hake kubasa pandaenda kumuziva saka pakazoshifta kuenda unogara malo madha vakabva vazouya futi kubva kuUK vakauya Nometa uya anga atoripo wakangomuvha wese kuenda malo vautogara madhobva vatoya ndobva ndatoti mama ndauya kumhoresai ndobva ndatowaona then ndobva ndatoendomba kwedu after mama wazodzoka kuUK Nometa uya akangosara futi pamba saka akazosvika paundifonera imwe day akati uri sei Gamu ndaingotaura naye yangu mazuva ese pafoni ati uri sei Gamu ndikati ndiri bono Nometa uri sei ubva totaura zvikanzi ndakufuna nchidawo kubvunza kuti sei wakabva pamba kwaProphet ndakati sei wabvunza ndakatoseka zvikanzi ndingovhunzawo pane zvandinoda ndikati alright ndakabva kozi wanga uripo zvasingaiti tibve takazogara tiri 2 since papo wanga uya uzobatsira zvikanzi alright ubva tokatai saka akazoti iwo rutani zvindikati ini mazuva ano ndiri kushanda parestaurant ndichitomuudza kushanda zvoti ndakutomboshanda zvikanzi alright
Saka vazosvikopa kuti ngamu ndauda kutoshanda svezvo uri kuita saka ndaufana kudi kuoneka kubva pambeva ndodi ndoenda. Ndikati usabvi ko Sera achasara ainaniwo achigara nani. Zvikanzi apa ndakuda kudi kuenda unoshanda kozi apa handisi kuona mari yekutengawo mafuta ekuzora kana chii. Ndikati alright. Ubva atoenda paya. Saka paakaenda paya in madhezi acho ndandisingachashanda tombogara. Wabva wandifonera futi ari makuseni. Vakati uripi mwana? Ndikati ndirikumba kwagogo. Zvikanzi uya kumba. Ndobva ndatoenda. Prophet wakafona. Ndobva ndatoenda futi kumba kumaloko yakwe. Ndasvika ndobva ndatoti makadidiri pamba pane tsvina. Ndobva ndatotanga kuita basa rangu semazuva ese. Ndogadzirwa ndotobika totodya. Ndobva ndatotaya kumapasti 2 hadhi ndakuenda. Zvikanzi unomhanyira unogona kuzoenda mangwana. Ndikati alright. Ubva watobuda ndobva ndatosara naSera munin'ina wangu uya totanga kutotaura nyaya mangwana ndizvozvo tatopedza basa kuma10. Ndikati hadhi ndakuenda. Zvikanzi since waona kuti hapasina munhu unodi unogona kuuya unotora hembe dzako dzagogo. Nomita angaenda maizvi. Uya wodi wogara. Semazuva ese zvakare ndingozoti ndibaba wangu havana kumbobvira kumbondirasisa kuisa kumazuro uko regai ndiendi indaingoitira futi vana kozi papa ndenge futi kamwana kadiki kainzi Shadai kakachitori kadiki kasati kaenda kuchikoro regai ndiende ndinowabatsira since kuri kuchechi kwandoenda ndobva ndatoenda tobva tatogara nevanin'ina wangu waye zvakanaka takagara zvekugara for some months then takazoti takusvika muna October igora ripi 2021 tasvika muna October. So muchechi mune vatendi, mune mapurisa, mune mateachers. Saka pane teacher vaigara mucamp. So vasvika pakuti vana ngavauye kumba kwangu pama weekends. Vaismai maposa ivavo ngavauye kumba kwangu pama weekends. Vana vaProphet did vadiki 2 ava. Then Sera naShadai tudiki. Then ndaisara nemamwe mabrothers 3 vahombewo vandaitoswerawo nawo pamba. Saka tudiki twakaenda kuti pa weekend musikana aizviitwa malessons. Then odzoka kumba musi weSunday. Saka zvasvika pakudaro vachitongoenda pamwe weekends vachizodzoka musi weSunday zvichitogara zvakanaka paya. Then musi wa17 October because Prophet wangu ane restaurant pa country club. So ndokaenda kunoswera nemabrothers wahombe tichishanda. Then kumapasti 5 ndoenda kumba kunobika. Sometimes taitombobva parestaurant tadya munhu wese tosvika kumba tichitorara. Then ndero ndakati ndakuenda kumba unobika ma5. Ndobva ndatosvika kumba ndotobika semazuva ese. Because the dawn zvakatangira kuti masikatika vakapinda ndiri muhall ndakapfeka dress regin rine zip. Saka kabva ndakatogara muhall yanga irimo ndichaisa phone. Obva ndivhura zipi yangu pamazamu apa vakati dress rakagadzirwa zvakanaka but yokanganisa uripfeka. Zvakandiremera kuti ndopindura baba ipapo nekuti ndaitwa respect semubereki wangu zvandiremera. Saka ndakabva ndakangowa apa attitude kuti zvandibowa ndatokanganisika ndichitosimuka ndichibuda panze. Patime dzekuti ndiende unobika ndakabva ndatora muriwo obva watondiperekedza futi nemota kuenda kumba. Tasvika kumba paroad obva wandikisa obva wanditi to be continued. Saka ndakabva zvakandinetsa zvichindinetsa ndichiti saka baba uroda kuzama udini. Ndati Miragamu paroad apa pakakura zvakaita sei kubva parestaurant? Pakakura ndikati pane chii but kilometer yaizvo maitofamba mese muchiti muri kuenda kumba? Vakatodrive vachitondiperekedza kumba vatipinda pane zvandoda notorawo kumba saka rega ndichipfura ndichinokusiya. Vatatoenda ndobva ndatopinda mumba paya semazuva ese ndatobika. Vakaukisa muchiri muroad? Mumota. Muri muroad vatopaka pamba. Ndobva ndatodzika vakaukisa pamalips. Ndobva ndatodzika mumota ndobva ndatopinda mumba ndobva ndatoita basa rangu ndotobika paya. Ndobva ndachita ivo vakabva vatobudawo zveshuwa. Ubva wazodzoka kuma99 but ndatorara ndangosiya chikafu chemunhu wese mukitchen. Wosvika wangopinda uchidi wachivhura dhoo wachipinda muspare mangu. Saka ndakangoti ndobva ndatosimuka pambeda ndobva ndagara ndoti maswera sei ndobva toti taswera ndichida kunzwa kuti warikuda kutaura kuti chii. Wobva uya wobva wagara paside pemubhedha. Muroom spare mandairara naSera ndoma wakabva wapinda. Ndobva ndati ndobva ndatosimuka ndobva ndagara pamubhedha vai. Ndakafuga mablankets kudai so ndichidonzwa kuti warikuda kuti chii. Wobva wagara wobva uya wobva waswebera wobva wagara padhuze neni. Saka ndakabva ndati rega ndisimuke ndibude muroom munomu. Ndauda kubuda ndopakabva watondipushira pamubhedha kubva watondibvisa bhurugwa rangu kubva watorikanda kubva watondiripa ipapo. Saka mangwana ochoka ndakabva ndamuka ndichiti chii ndakuenda ndikatorongedza background ndakuenda.
saka vakabva ndaingonzwa futi tsitsi kuti saka ndakaenda still wana wachasara wachidi kamwana kakamukomana kadiki nasera we ngatidzokere kumashure mchana usiku wavakakurepa vapedza kubata Chibharo vakati chi vakatongoti vachipedza aka kozi vachitori kutondirepa ndakatombozama kuscreama zvekudedzera zvai vakabva vandivhara muromo vakati urikudedzera unoda kunzwika nani ubva saka wakasvika watopedza wakandivhara muromo saka pawakapedza aka hapana zvavakataura katobva wabva pamusoro pangu vachitobuda vachivhara zipi yavo ubva watobuda hapana zvavakataura kana kuita sei ubva watobuda muromo kubva usiku wanazotomboona saka ndakangosara murume angu ndakachema ndobva ndatorara ndikati ndofanira kuenda asi gogo wangu kumashure kwaka wakambenga watonditi Prophet wane mukadzi ere ndikati but mama anoshandira kupi ku UK vanoita vachiuya zvikanzi muzukuru wangu pasina mukadzi but ndakato kuzvichengeta kwandakaita pesa apa kubva ndichiri mudiki ndakangoti gogo munofanira kutodi kutondi trust kuti muzukuru wangu anozvichengeta kwendakatobva kure ndichangodi baba futi ndaitovatenda kuti ndibaba wangu handina kumbobvira ndazvifunga kuti ndozvichaitika vakati alright ndinozviziva kuti unodi unozvichengeta enda hako saka ndopa zvakaitika ndakangocherechedza mashoko agogo wangu ndikati sezvizvo gogo wangu wakambonditsiura paya ndakangoita nharo usingazozvizivi zvinodi zvinoitika kumberi mangwana uchi ndakabva ndati ndakuenda ndatorongedza mabhegi angu pakabva pauya mutenda aida unamatiro kupanze kwama pasi 10 ubva tobuda panze zvikanzi mira ndiri kudzoka ofichi ndakatomuka ndikatogeza vana semazuva aisa ndatombozviratidza ndobva ndatopfekedza vana vangu kuchikoro ndatodzoka ndobva ndazoti ndakudi ndakuenda ubva toti mira ubva toenda unonamatira munhu paya ndobva ndatosara hangu ndakagara mudining pavakauya paya ubva tonditi vakambogara ubva wanyarara uchiita kunge munhu ari kufunga zvezvo ubva zoti Gamu mwanangu ndikava ndati dedi but ndaingoitawo dedi yekuti chero mukandinyengedza seika handibvumi ndiri kuenda wabva wazoti last night I had a vision Mwari vachinditsiura vachinditi Gamu is like a candle and you are the one to keep that candle burning. Since he is a prophet ndakazvitenda zvekare kuti pamwe chokwadi avachandibati ndongorega ndingogara futi nevanini wangu ndakabva ndagara zvekare wakazotosvika pakuti pavakakuti Gamu is like an angel vachitaura vision yavo hanzi and then what saka mwanangu I'm sorry handichazviiti wakabva watondipfugamira vakati I'm sorry Gamu kupfugama chaipo basi kutopfugama but atiri twedu mumba but I'm sorry mwanangu but sorry yawakaita ipapo ndakabva ndanyatsoinzwa futi tadhidhi wangu ati sorry apa wakati ndipfugamira inini since ndiri mwana ndobva ndati alright ndobva ndatogara futi ndazive kuti kugara kuya ndabatwa ndiri kutovharwa kumeso wakabva wazotoramba uchitondibata uchitova kutondishandisa semukadzi kusvika ndabata pamwiri alright handi pawakutaura kuti vakabdzinge vakundishandisa semukadzi vaiuya vachiti chii because kekutanga handi page 2 pavakazoya page 2 munhu akumbira regero wamubhilivha kuti this is the page 2 approach yavo nezvavakaskotaura vakaskoti chii page 2 hapana zvavakataura kuti ndoda kurara nevere kana kuita chii kuti chii ipapo anga tori masikati ndakatogara mudining pamba like boy wakomana vavanga wasitoripo restaurant yakazembengayo yavhara saka titori pamba wakomana wapo saka ndakatogara hangu mudining ubva watopinda iwo wakabva pawakapinda ubva wagarawo pasofa tobva tambotaura nyaya but dzadzisini zaitoratidza kuti handidza baba nemwana mabika here pambonana chichi ndikati ahedid pandoda wasimuka munhu kwatondidhonzera mubedroom kubva watorara neni paya ndakada kuzama anangu kudedzera paya ndakada kuzama kuwarwisa zvazvo kuti ndisiyei kana kuti simba wakandikurira pasimba ndakabva vatorara neni futi asi pana mufundisi ainzi pastor Chauke wakabva wasvika masikati iwayo wabva watopinda mudining cause ndipastor akavanga utori welcome kare pambepa wakabva watopinda ubva watogara ubva watoti apostle chichi saka iwo wakabva wati maiwe ndasvikirwa apa manga muchiri mubedroom wabva wati maiwe ndasvikirwa saka wakabva wati
kwazonyepera kunge munhu akanga akarara zvikanzi aya ilo baba mato ndakabatwa neupi obva watongobuda. Saka pawakati unofanira wanda paseri pecurtain up pandiri kuenda ipapo mwana wavo mukomana wani akatondiona kozi upstay pamba ipapo akatondiona atori pasi kuti uyu ndiGamu. But vanevo vaitaitombotaura nyaya uchiti mabasa adhedhika chironza wandi baba vangu kutongo ndinotoramba tichitotaura sevanawo sometimes achitoti mabasa ebaba edu aite kozi atori sanomita yeka rimwe mwana womwe mukomana akatomboti ndakaona dhedhi vachibata nomita mukitchen. Saka ndakubatanidzawo nyaya neyangu ndotonoti pamwe pane zvakatoitikawo zvatisingazivi. Saka adaro akabva abuda. Saka ndakazoona kuti ndapamuviri obva kuti ndichaenda. Usationa kuti musi wakakechi2 waendeswa kuseri kwecurtain vakazotaura ndipaapostol chauke vakabva vatobuda obva waenda kwauri vakadzoka vakati chii? Hapana zvaitotaura semazuva ese. Ndofunga wanga wakutonakidzwa nekutoti uyu ndoita zvandoda naye vaitongochirara neni vachindisiya ndakadaro. Ndipo hapana chavakataura pech2? Hapana. Vakuda kutanga urara neni ndipo vaitombotaura kuti zvaizvi kuda kundinyengera zvoti wakanaka utotanga uda kutondibata but ndaikurirwa simba ndakuda kubva kusimuka. Saka zvadaro ndakazosvika pakubata pamuviri. Ndabata pamuviri. Saka kurauta pamama kutoshare bedroom every day? Tatisingashare bedroom but vaitongoita zvaya zvekundibata kana vana vasipo kana kuti chii. Saka takazosvika pakuti ndakaenda nenhumbu. Ndakatongoti ndiri mukitchen rimwe ide ndobva ndarutsa. Ndobva ndati kurwara iroko. Ini nansi ndakambozviita. Kozi pawakatorara nenika ndandichitori virgin. So pawakapedza like pawakazorara neni kamwe rimwewo day vachitotaura senyaya vakatoti unoziva here kuti vanhu kuti wanga uchitozvitaura kuti wanga uchiri virgin vanhu vaitozviramba but ini ndindakutozvinzwisa kozi ndindakatobvisa virginity yako. Saka pandakazoita nhumbu ipapo ndaisa ndatomboziva ndo nhumbu yacho. Saka ndakabva ndazoti nditengere pregnancy test obva watoitenga vandatesta ndobva ndaona kuti ndane nhumbu. Ndakachema. Kuchema kwandaita ukoka ndaiona kuti inini kumba kwedu hakuna munhu anondibatsira anomira neni. Inini ndaida kutombozama kumira kuendawo kuchikoro kuti pamwe ndichachinjawo background yekwedu but hazvinozobuda sekudaro ndakabva ndatombonyikidzwawo. Saka sometimes mashoko ekuti aitaura aitondirwadza. Ndakabva ndatoona kuti ndane nhumbu saka ndichaita sei wekuti ndinochemera wacho handina. Ivo vacho kana zvadai handifungi kuti vanobva vazozvibvuma obviously vachazviramba. Saka vakabva vambonyarara vakabva vandibvunza kuti uruchemei. Matauriro avaita kuti uruchemei ndiye munhu aiziva zvaanoda kuzoita kumberi uko. Saka takabva tagara rimwe day vatori kutauni vakabva vandifonera vakabva vati geza ndikuya ndichikutora. Ndakabva ndati vanoda kugeza vanoda kuenda neni kupi. Ndakabva ndangogara ndombogeza kwakuma2 obva vatoti pinda toda kuti uende unotariswa dhokta wacho anobuda chichi. Ini hapana kana chandomboziva nezvazvo. Ndakabva ndatopinda mumota pepa vakati nditi tora hembe dzekuchinja. Ndobva ndatotora hembe dzekuchinja ndobva ndatoenda. Kudoona kuchipatara kwandaifunga paGeneral Hospital hapasipo patotoenda. Ndikati regai ndiende ndonoti ndekupa mwei ndidhokta watobva ndaro tobva tatoenda. Tasvika kudaro vakabva vati same pane vakakosi takaenda nomwe mukomana waanonyanya kufamba nanzi Sami Mutambara. Vakabva vati same chidzikai muende. Munhu atakaenda pamba pake aizikanwa naSam Mutambara. Saka tabva tasvika pamba then munhu akabva toti Sam akabva ati wateteka kozi munhu akati mwana wamengu waitei. Munhu akabva Sam akabva ati ateteka ndakatoita musikazwa musikana wangu atori kuuniversity anofanira kudii kudzoka kuchikoro takaita musikanzwa chichi. Saka tete akabva ati alright asi zvaitaura wawanika distance ini bandainzwa zvawaitaura zvototi zvikanzi saka muri kunditirawo mari vatete vakatomboti $100 but vakazoti handina mari izvezvi ndombokupai 50 same uya zvikanzi alright obva topiwa 50 ndobva ndatonzi makoti uyai kuno ndatopinda ndobva ndaiswa matablets 3 kuvagina kwangu uko obva tonzi alright tichiendai. Saka takabva tatodzoka futi tese kumba same day but hapana zvakaiti ini handisi kuzoti matablets handina kumbotirara visa pend handina kumboudzwa kuti matablets nditobvisa nhumbu vanonge vandiudza ndakangonzi ukuenda unotariswa
waisa matablets takazoti takumbaka andinombobleeda kana chase but ndakanzwa heat yaibuda kubva jeno kwangu ndichinzwa kupisa but matablets aya anga adissolve ari kubuda akadaro wakabva wazondibvunza kuti chii chaitika chii chaona ndikati hapana NaProphet ndikati hapana zvaitika but ndangoona matablets aya abuda zvikanzi abuda ndikati ndofunga after that takagara 2 weeks wakabva nditi kana zvisina kuita todi tofanira kudzoka futi saka takabva tadzoka futi cash 2 ndobva ndaisirwa matablets futi 4 name same person same night iyoyo handina kurara ndopa ndakatanga kurwadziwa ndakabva ndatanga kubleeda mangwana acho zvekuti nesi ivavo ndakatombovafonera vaenda vanoshanda paMount Cylinder Hospital but izvi madhiri avo akatomaitira pamba vakatoenda kunight manheru ndakazotovafonera vakati zvasei ndikati ndakubleeda zvanzi saka ndikati ndiri kurwadziwa ndakufa ndozvandakangomuudza zvikanzi haufe ndichatuma ukomana wacho yani pain killer ndikati alright akusvika mapast 4 kwakutoedza handinaona ndaona nemapiritsi ndakazotomapuwa kuma5 kwaedza wakazotouya ndakabvako kumba kwao kumapast 10 saka ndakafunga ndakazovabvunza Prophet muchauya muchinditora here zvikanzi uchatokwira mota dzekumisa mushikashika ndobva ndangoti alright ndobva ndatokwira mota paya ndikati mufanira kundimirira pane patinoti pagabaza panomira mota monditora ipapo ndo panomira mota dzinoenda Mount Cylinder kozi handisi kugona kufamba ndiri kurwadziwa havana kundipindura meseji iyoyo but ndakaudzwa ndakuya kumba ndakabva ndasvika pagabaza pai ndakangoti regai ndishingire ndindobva ndakafamba kusvika kumba hapana munhu akaizonditambira ndasvika ndichitorara wakabva wangondigira machips free chips ane Russian sauce ndobva ndatongodya dai but zvakaramba udyika ndobva ndasiya wakada kuzama kundidyisa ndikati zvisudyika kozi ndairwadziwa ndikafunga kurwadziwa kwandakaita ndofunga kusekutora kwandumutuzo ndakarwadza saka wakabva ndakatenga mabrufeni zvoti kandaunyorwadziwa ndaimwa mabrufeni zvomboita zviri nani kusvika pakupera so rimwe day pane chinhu chakabuda chakaita kakukura so sezvi kutotanga handisa ndakambozviita handisa ndakamboita pamuviri handisa ndakambodii so pakabuda chinhu ichocho ndakatotya ndikati chiko ichi ndichadaro kuvhajaina kwanguku saka ndakati ndichadaro ndabuda chinonzi chibereko chacho ini handizivi kuti zvinhu zvacho zvakaita sei ndakachiisa mubhaketi ndobva ndati pamwe dedhi pacho ndodi ndowaratidza pamwe vanoziva kuti chii pawakauya ndobva ndati dedhi pane chinhu chandabuda asi ndachichinga kuti ndidi ndikuratidzei nekuti nhandizivi kuti chii pandakavaratidza vakatoseka zvikanzi chinhu chatokura ichi kana makuru akaita chinhu handifungi kuti ndeche 2 months saka ini ndairwadziwa but pavakataura izvozvo ndakaseka ndikati ndeche 2 months imimi ndimakandibvisa virginity yangu kana makuti 2 months chine chakabva kupi kutaura kuti ndakarara neumwere saka ndakarara nese munhu iyeye imimi makandibvisa virginity ndimi ndopa wakazonyarara ipapo ndikati kana mati hachisi che 2 months ka it's okay ini hazvinetsi ndakuchengeta chinhu ichi mangwana ndoenda nacho kwanesi ndonowabvunza kuti chii kozi imi matadza kundibatsira saka ndofunga wakabva wafunga kuti nyaya yangu inobva yabuda wabva wazonditi iwe hausi kuona kuti iropa rakabatana here unza tichira wakabva uchitorobva waenda unorasa warasa kudaro kusvika pakuzoti ndakatopora but kubva pandakabva nhumbi ipapo hatina kuzomboraratise kana unoita sei ndakabva ndatoti apa ndakarwadziwa then pakazoya mumwe musikana anonzi Tendai Mubaiwa kuti tigarai naye zvakaitika yange iri Sunday church then vana munongo waziva unongofarirwa 1 wakatofarirwa nemusikana unotofarira tikanzi tokumbirawo sister Tendai uende unodi kunorara kumba kwedu takabva taenda sekudaro nemusikana totosvika totobika tichitofara zvadaro mangwana akamuka achiti dedhi makaita basi ndakuendomba zvikanzi asi hembe dziendi kunotoreka here musikana yakatongoseka zvikanzi dedhi zvikanzi endonitora hembe uye kumba meaning kuti ngaanotora hembe dzakauya agare nesu ipapo ndakamborwadziwa zvaizvo kuti wakutoda futi kugara nawo mwasikana asi ine vakandirwadzisa but ndakangonyarara anozvitaura wakabva waenda kuworkshop yavakaenda kunonzi kwaMutema pawakadzoka tobva tatogara paya asi Tatenda paakayozogara nesu ndakange ndamutsiura kuti unoona akatatenda inini dedhi munhu akandidaiso ndikapindana nekudaiso nakadaiso pepe pandairwara inhumbu yanga ichibva
ndakazozviziva zvatoitika. Asi zvandakaitirwa ndinoite sei uzviitirwe iwewe, saka tamba wakangwara. Zvikanzi inini Gamu ndakangwara nditombozviitirwe izvozvo ndikati alright ndangokutsiurawo somwe wangu. Zvikanzi alright tobva tatogara yedu kudaro. Satagara kudaro ndakangoona munhu unototanga utofunga wega nemamovements evanhu kuti panapa pane zvinenge zvakuda. Saka ini ndakadecide kuti ndakufanira kuita sei, ndakufanirwa kubva panapa pamba. So ndakamuka mangwana acho makuseni, then ndobva ndati ndotogesa vana vangu, ndotoperekedzawo chikoro, ndotodzoka ndotorongedza bhegi rangu. Ivo vachakarara, hapana zvavaiziva kuti ndiri kuita. Ndotorongedza bhegi rangu paya, ndotogeza, ana otombomirira chikafu. So ndakabva ndapinda bedroom kwavo, ndatonoka ndopinda. Ndobva ndati ndanyora tsamba yandakanyora yandaidawo vasiya kuti vasarawo vachierenga kuzi ndasingakwanisi kutaura zvakawanda ipapo. Saka mutsamba ndanga ndakanyora kuti makadidedi. Ndinoziva kuti pakugara makaitenyi makagarawo neni zvakanaka. Asi ndoziva kuti pakugara teseka ndirogona kunge ndakakutadzirai. Asi pane zvinhu zvandakakanganisa, hapanawo here chinhu chimwe chete chandakaita chakanaka chekuti maizogona kundinzwisisawo. Ndozvandakavanyorera. Ndobva ndazopinda bedroom wavo, ndobva ndasiya tsamba patable. Ndobva ndati dede makaita basa ndakuenda. Ubva nditi wakuenda kupi? Andika wakati wakandiregerera wakuenda kupi? Kana wakandiregerera kana nyaya ikapera usaende, gara pamba ndipako. Ndati ndichakwanisi. Ndokumbira muzoerenga tsamba iyo yandasiya. Ndobva ndatobuda, ndobva ndatora mabhegi angu, ndobva ndatoenda. But ndichitoripo kudaro pandaimbogara pane nguva yandikuti ndimwe dhi ndakatombobata rope. Ndakati ngandizviuraye mumba muno kuzi ndakanyanya kurwadziswa. Regai ndizviuraye zvipfuure. So ndakabva kwari mapast 1. Ndakabva ndavhura dhoo, ndobva ndabuda panze. Ofichi ndakatogara mudining the whole night, zviruramba urarika. Dede vaya vatotora tatenda mubai uya vatogara naye mubedroom. Ndobva ndato so inini semunhu wanga akarara naye ndasina matyiro ekuti ndongovhura dhoo mubedroom wavo. Ndakabva ndavhura mubedroom wavo wanike tatenda mubai vavo vakatogara paside pebhedhi yavo vakatozembera vari kumurudunura musoro. Ndakati saka dede vakanganwa here zvavakandiitira. Ndakati regai nangu ndife zvipfuure. Saka pandari kubuda panze ndakabva ndaona umwe mukadzi ainzi mai Manu aigara cottage. Akati Gamu urotsvage panze kuma1 kunoko. Ndobva ndiye munhu ndakachemera kekutanga iye. Ndikati mai Manu ndinonzwa kurwadziwa mukati memwoyo wangu. Zvandaida kuita mupenyu wangu zvakutotadzika. But ndakarwadziwa ipapo. Vakanzi Gamu iwawo pana munhu wakakanganisira. So uchazvisunga ropa ichadamuka but ucharwadziwa. Kuzi Mwari havangatenderi kuti iwawo hapana wakatadzira kuti ufe. Uchamwa poison haufi but ucharwadziwa. But ndakangoona kuti munhu aya ari kuda kundiencourage kuti ndisazviuraye. Mangwana wacho ndo pandakazotomuka hangu ndichidi. Asi wakavaudzira kuti ndakavaudza saka vaenda futi kuchechi kwaProphet. Vanga vasingapindi kuchechi but vaingogarawo cottage. Ndakatondi munhu ndakatoita kutanga kuudza munhu ndakatomuudza nyaya yangu. Akati iwo chinhu changoda kuzokaramba uchigara kapanogona kuzoita bondi yekuti meno zvangu chitora. Saka unogona kubva munin'ina wangu unotanga umwe upenyu. Isu takatosanganawo nezvakawanda muupenyu. Ndaingoona munhu aida kuzama kutaura neni zvakanaka kuti ndisafunga kuzviitira zvakaipa. So pandakazoenda ndakabva ndaindonogara nesister yangu. Ndobva ndatogara kusvika pakuti ndakatomboti kuti Mwari muriko, Mwari wacho wanonzi wenherera ndiwe here wandinoziva. Mwari mandirasisa zvekuti ndakati aina ndichanamati, ndakarwadziwa ndingofunga ndakarwara ndakaita sei. But Samuel Mutambara uya zuva randakabva ndakatomunyorera tsamba. Ndakamuti makandirwadzisa nadhedhe makadaiwo so. But ndakatombokunzwisai ndakatadzawo mangara wamapurisa. But nekuda kuti zvamazondiita hazvina kunaka. Enda kuenda unomangara chokwadi chese chabuda pachena. Ndobva ndanyorera Semu yakabva ati asi Gamu ndakatokubatsirawo somwe wangu kuti nhumbi iyoyo isachengeteka kuzuva igona kuzotambura kupfuura ipapo. Ndobva ndakuti ngandizvisiye regai ndizviendera ndakanyara. Ndobva ndatoenda kwagogo wangu, ndobva ndasvika ndobva ndatozvigarira kugara. Ndobva ndakazototanga kushanda kumarestaurants. Sister yako nagogo wavaudza? Handina kutovaudza, hapana kana hama yangu yandakaudza zvinhu izvozvo. Kunze kwamai Manu ndiye munhu wekutanga ndakaudza. Then kuzosvika pakuti vanhu vanga vakundibvunza sei wakabva kwaProphet chii? Ndongoti vedu izvi ndo zvakaitika. Then chinhu chakazonyanya kundirwadza ndezvekuti mai vemusikana akagara apa
ndakatombosvika pakutora foni yangu yange itori nemadhesi acho itori neevidence yese mameseji aProphet wakatombonitumira mupicture wasina kupfeka mai vemusikana ndakavaratidza vakazviona ndikati ndikumbira mutore mwana pachiri padhuze zvisati zvaitika zvakawanda nekuti handidi kuti akanganiswe upenyu hwake sezvandakaitwa vakambozama kundinzwisisa mai vake but vakakurirwa simba naProphet because vakatonzi mwana achagara zvakanaka imhepo iri kuvhuvhuta cheche hameni kuti vakabatwa kumeso sei kusvikana nhasi musikana yari kugara ipapa kusvika pakuti akatondivenga musikana ndaidozamotorwira iyeka but ndofunga akatofunga kuti ndimunzwira jealous kana kuita sei but sosikano tinonyengerwa nezvinhu ndakatomunzwisiso asi ndabva kudaro pane mapurisa akatomboya kwandira achiti wakabvire kwaProphet akanzwa kuti pane zvakaitika tiudze togona kubatsira but ndakatanga kufunga kuti vanhu vandakambotaura navo kuti ndo zvakaita vaiti iwo Gamu kumba kunya kuna mari so pauchataura unogona kutengerwa lawyer nyaya yako ichashaya basa zvotaurika hapana munhu asungwi iwe ndouchanyara kana kuita sei vanhu vanenge vautokuseka so ndakatodovizamawo zvibatanidza ndikati mapurisa eka ini ngandovaudza kuti hapana papa nenyaya ndaida ndakaita sei ndakauya ndakamhangara but vakatomboya zvekuzvi 3 days vachitouya vachitondibvunza ndikati hapana zvikanisa alright mwanangu but kana wazofunga kuti wauda zvitaura tiriko unodi unongouya uchitaura so wakabva ungoenda kusvika zvanyarara zvadaro so ndakazotanga kushanda kushamba off yangu yekutanga pandakauya Prophet wakabva waona ndofunga wakaona kuti ndakangoenda kune sister yangu anonzi Glory ndichida unomuona so kwaona kuti zvachinja here pavakandisiya ndiri nepandare nekuti ndaenda kutanga kushanda shandawo ubvotanga kuti zvaizvi kuti ndakuda kudzoka I'm so sorry ndopazvakatangira so Glory ndakamudza kuti izvozvo handichabvumi not anymore handichabvumi so ndakabva ndadzoka kubasa zvekare kusvika pakuti ndakazosiya basa kushamba then ndobva ndauya yangu kuzogara kumba then munin'ina wakulese obva azosiya basa anga kuda kuenda kuchikoro obva andisiyira kamwana kandaigara nako saka Prophet wakazosvika pakutuma Glory vachiti ndonodaidza Gamu vachida kuzama rimwe dei vakatomboya vachitotaura neni vachiti ndaikufunga sei usipo ndichiti Glory kunyanzwi zvinhu zvikandiomera sei munhu wandino kana pamba apa tsvina iripo kubikwa apabikwi vanhu vanouraiwa nenzara havo vachirwi pane tsvina ndikaona zvakadai pane munhu wanandofunga munhu iyeye ndiGamu aibatikira vana Gamu aita so ndobva ndati dedi ndotofara hangu kuzi mutombondirangarirawo nekuti ndaikuitira zvinhu zvakanaka zvonzi ndoda kuti udzoka ikumba ndoti zvekuchadzoka kumba hazvichaita kusvika izvezvi pawanga kuda kuti ndakuda kubuda kuenda kuUK kuita sei saka ndaenda ndichakutumira mari ndoda kuti uite passport ndichikutumira mari uya tosangana muDubai saka ini ndakangoti munhu weka ndoda kumuitira plan pese pandaingonyarara ndaizama kuti zvoti ndakatombobatwa nemweya wekuti ndotsvaga matsotsi anotorepawo mwana wake umusiyo aine nhumbu chero ndazosungwa zvina basa but itafanana but mweya wautsinye wakangoramba uchiti hauzvigoni siyana nazvo ndakatozvisiya kusvika pakuzoti ivo vachoka ndakangoti ndichangona uye kuzvitaura kusvika pakuzotoenda vakatouya chitoti chaenda ndichingovasiya vatomboya naGlory ndakatomboabikira tichitotaura nyaya Glory munin'ina wako ndinomuda ndinodai Glory handitozviziva kuti Prophet vaiti uya vese ndikati zvaita but iwo ndaingoti alright nekuti ndaida kuzama kuti ndowarivhenja sei ndowarekodha here tichitaura ndodii une hama yako vaitaura kuti ndokuda semwana anogona semukadzi sekuda kuti handakuda kura but pfungwa dzangu dzakandiudza kuti munhu akambokurwadzisa anongoti ndinokuda rudo rwacho ruchabva pai rwakatadza pakutanga hazvichabuda ndaingozviudza kuti no but pakutaura ndaingoudzwa kuti alright kuti ndisavaratidza kuti ndiri after ndakuda kuita zvipi ndakuda kumhangara ndaingoti alright ndizvo tinogadzirisana but kana musati madai maenda unobvisa marumba kwedu handiuyi ndozvandakangoita zvinhu zvinogadziriswa ndakuenda UK kunoshanda madhowo UK ndakutosa ndakatoenda UK ndikashanda madhowo ndakutovasiya kuzi mari inenge yaita ndikati alright pawakazoenda manje wakabva kutoti ndakubuda obva watobuda zvishua Glory akabva apinda mamutare ndakabatika singaiti ndikati no saka pane umwe mukomana ndakamboreketa naye pagasa drum because ini ndonzi Rosi ndini musikana akamboreketa pagasa drum ndikwenyika zvinoita iri kuwithdraw nyaya ndo matauro avaita saka mapurisa akati chipa wakanoripota mapurisa vakanyora zvese pasi pawakavhura doketi vakati kunyepa wakanyeperwa kuti munhu asina mari habatsike
mapurisa iwo ndakamangarira nyaya vakati zvezvi kuti unotenga lawyer zvezvika ndezvikuyiva kana uchikodzera kuti unozodzika kwamandikisi unotoenda pasina kutengwa saka uchabatsirika ndikati alright maita basi ndipo ndakatoenda asi nemushure kwasvika sister yangu iyo yanga yakuenda futi kumapurisa like nerweseri iri kuda kuvhunza here because pana mainini wepamba ipapo vakatondibvudza kuti ita zvinhu zvako kosi sisi pavari kukudaidzaka pauri kutaura vari kutaura vachikurekodha vachitosenda marekodzi ako somewhere. Okay. Ndikati oresa ndakutoona kuti munhu andirasa so ndakazosarudza kuti ndisasaenda hangu pamba pawo ndombomira senini ndoenda mberi yangu ndoendesa nyaya yangu kumberi because what I want is justice nikubatsirika kuti madreams angu asadzikisi. Vekuchechi kune chechi inopinda vanhu vakawanda havana kunyanya kuwanda because vemuchechi imomo like patori nemupurisa anonzi Moyo wemuchechi imomo akatombosvika pakuti akatouya nditori mukembe kuti ndafonerwa naCloris kuti Gamu ari kukembe tarisa kuti ari kudei aitwe Moyo paakatouya akatoti Gamu ndikati Moyo inini handina kutaura hangu time ichiripo but did vakandidai zvikanzi inini mapurisa amwe acho angashondibatsira zvikanzi ndokuchechi kwamunoenda kauko Moyo akati inini ndingoenda uchechi ndonamata ndodzoka kumba kwangu anombobvira ndazviziva asi Gamu kumashure ukoka kozi Moyo ndakada kumbozama kuti ndimuudze kumashure ndichiti ina tate hatisikuwirirana iye ndo manzwiro akaita but like ndaida kuzama kuti Moyo inini tate tinoda kutobatsirwa nemi pamba apa kozi anogona kunge akudana anadhedhe ofichi inini ndandakatorwadziwa kare ndasikudo zviitike kwaari so ndaida kuzama kuti pamwe ndichangonzisara pamba ipapo iye oenda hake ari mutano asina zvakaitwa Moyo wangu waizofara chaizvo asi Moyo akangoti ndaimbozviziva akambonitsana natate ndanomataurira akaita zvikanzi kana wakudaro ndakutombozama zvinzwe so akazoendawo chechi ndakangonzwa kuti vakasimbisana pauchechi ipapo kuti zvisinei nekuti nyaya yakaitika ngatimirei takabatana sechechi tinamate zvinopfuura imhepo inovhuvhuta chichi ndozvavakangotaura aitaura zvindeni vanhu vemuchechi imomo ndizoziva hangu nemasitawo kozi inini kubva ipapo ndasingachatoendi uchechi ikoko. Saka hapana kana munhu one wekuchechi mutende akauya akasokugara newe pasi kuti anyatsonzwawo nyaya yako kuti yakamira sei? Hapana, munhu akatonditsvaga uchechi hapatorina munhu anotoenda uchechi ikoko ndisister yangu Cloris yandaitoti sister yangu ndiye munhu akatouya achitotaura nyaya yake achitoti izvi wasvibisa zita rangu kozi vanhu vari kuti Cloris ndiwe wakatuma mwana kozi pane kaukama ndiwe unobatsira mwana kumuchengeta kuita sei saka ndiwe wakatuma mwana kuti anomangara saka ini ndakazwa kuti saka inini kana murimi makandituma vanhu vanokubvunzireiko kuti makakanganisa pakundituma nekuti toda kutiwo marights evanasikana aonekwe avanozondipindurawo ipapapo. Gogo pavakanzwa nyaya vakati gogo havasati vatomboinzwa kozi kumba kwedu ngatoti kune vanhu vasina kubatikira zvechikoro stereki hakuna vanhu vakadzidza inini sister yangu akasiya chikoro wagrade 4 but ini ndakashingira ndikati ndoda kuenda kuchikoro ndizoitawo samwa ndozotobatsira sister yangu but ndotoona zvasaka whether kuti ndazoenda kunotaurwa hama yangu kuti ngatinde mapurisa hapana munhu aizondimirira kana kuti aindisapota hakuna but ndakati regai ndizvimirire ndega handichadzokawo mashure indakuendesa nyaya yangu kumberi. Prophet makazombotaura mese? Handina kubva ipapo pakatonzwa ndataura nyaya havanozombobvira vataura nini but ndofunga kuda kuzama kundibata here kuti ndidzose nyaya mashure because ndakaona Cloris akandiratidza machatsi aitaura naProphet achiti deda handisini ndakatuma Gamu ndozoti makanditsamwira uye ubva wasenda message zvikanzi handinombokutsamwira chero iye Gamu handinombotsamwira but imhepo yakavhuvhuta nechemuyema zvikanzi Gamu ari sei hake ndokumbira kuti asende voice note ndinzwe voice rake ndikati ko iwo hawana namba dzangu here ngavandinyorere kamessage because ndine phone voice handisi kuzosenda zvikati ngwauza kuti handisi ndakatuma Cloris avo wakandituma ndikati ngavataure neni pafoni yangu kuti ndigone kutaura nawo zvayanzi mese handinotombokutsamwira imhepo yakavhuvhuta ndingati mhepo yakavhuvhuta asi ndiwo kwazviita iyo mhepo iri pataiti iri pataiti. Ko mama veku UK anove mukadzi wavo maimbotaura mese? Taimbotaura tese but pafoni handina kumbobvira ndaita namba dzavo handina kumbotaura nakati kundivazivisa kuti mama zvakadai
handina kuvazisa because anombobvira ndaita namba dzavo handifungi kuti izvezvi vanotozviziva. Kuri kunzi Prophet wauya vakagara semagariro atakaita takatarisana face to face. Zvaungade kuvabvunza kana kuvaudza ndezvekuti chini? Inini nekuda kwekuti mwoyo wangu unorwadza ndinoda kuvabvunza kuti one ndoda kuvatenda kuti vakatombonditora vakandibatsira pandaigara tese zvinhu zvisati zvaitika. Ndoda kutovatenda kozi munaindibatsira. Chechitatu ndoda kuvabvunza kuti pandakazovabatsirawo ndichigarawo nevana mukadzi wavo aenda ndakaratidzwawo effort yekuti ndine hanya nemhuri yavo plus nekundibatikira kwaita tatatowo family. Saka zvinotoredza ndanda mwana wavo ndinotaura kuti ivo vangabata here sera kozi ini vaitofanira kundiona sasera. Vakabatire inini vakadi kubata sera kozi ini nasera tanga takafanana. Ini mwana ndiro ndatova mwana wavo. Chakazoita kuti vabate mwana wavo chii? Tatenda ari kubusiness. Anotogara pamba pawo ipapo. Kozi ndofunga nyaya nokuda ndingati chini kwekuti vasikana nyaya tunenge twaitika tisingachawirirani zvekudaro. Asi ndanisipo pakuti ndingavenga tatenda ndaimuda nemwoyo wangu wese ndaida kutomurwira. Kozi apa angafunga hake kuti ndakaripota nyaya yekuti dhedhi wasunga kuti but ndakatoripoterawo nepake pakuti dhedhi vanga kudzoka kwandiri. Nevamwe wandisingazivi. Handi wati pane mumwe akamboti akambondifona akati wakabvire pamba. But tatenda anotondirwadza nekuti ndinomuda, she's like a sister to me. Kozi Prophet pawangu kutodzoka iye haasi kuzviziva but anga aitombotsamwa kuti dhedhi makuda naCloris, dhedhi makunyanya kufamba naCloris, dhedhi makuda ina Gamu pandakazodzoka apa. But iye anogona kusazvinzwisisa, anogona kufunga kuti ndaida kudzoka kuita futi mukadzi waProphet zvisiri izvo. Ini ndaitoriwo nemetsi dzangu dzandaida kuita kuti zvinhu nyaya ibude pachena. But nyaya yangu panatatenda ndeyekuti ndaida kuzama kumubatsira but nekuti haazozvinzwisisa. Pandakaripota kesi anga kuti Gamu akambosvika pamba akaperekedzwa namwe mainini saka ndakapinda mumba ndaibika panze pamoto. So anga kudaisa poison muchikafu like poison naProphet kuti vadye. Saka pandakabuda mumba akabva atena ndakati no. Wangaziva sei kuti ne poison? Handichazivo but ndikuona kuti kutaura kwevasikana iyewo nekumashure kwake haazivi kuti Prophet vaitaurei pamusoro pake because Prophet vaitoti tatenda hashandi pamba ari kuita chihure ari pamba pangu. So izvezvi panotoda kuenda UK ari kutoti totosara tichitoita chaizvo kutofara pamba ipapo pato pamba pedu toita zvatinoda. Haasi kuziva zvaari kutaurwa kumashure kwake. Asi ndo zvitori vasikana anozonzwisisa ake nyaya yazobuda chokwadi. Uri kurarama sei zvinezvi Gamu muupenyu hwako? Uri kuenda kubasa here? Mari yekutenga zvinodiwa nevasikana iri kubva kupi? Ndakapedzisira kuenda kubasa muna January kuHippopolis kwandaishanda. Ndo pandakazomira kuenda kubasa ipapo. Saka kubva ipapo handinazomboenda kubasa ndandiri kutotsvaga. Inangu ndinofarira zvekubika. Zvekushanda mumarestaurants zvechichi zvekubika ndo zvandaifarira ndo sezvo ndisina kuzobuda zvakanaka paform 4 yangu. Ndo basa randanda kuita but ndaitoshanda zvakanaka zvekuti ndaitomanejawo mari yekuti chero kuri kurenda ndaibhadhara rendi, ndaitengerawo nagogo zvavanoda nekutovapawo mari, ndaigona kubhadhara futi pamba ko sister yangu akametiswa akaitawo vana 2. Murume wakanongouya yeye but haatomusapoti like nhumbi yake yechitundi ndakatomutengera preparation kutanga kuti 0. Akachekwa muchipatara ndakabhadhara mari yemaoperations ndini nekuti ndaishanda. Mari yandaitambira ndaitogona kuita izvozvo. Saka since ndandisingashande since ndandakasirwa mwana kuti ndigare ne munhu andaiti sister akaenda kuchikoro. Chekudya ndiri kuchiwana. Ndiriwo pamba pakanaka pekuti ndakagara zvakanaka. Saka ndakamira kuti sister yangu itawo zvakanaka kuchikoro. Kana azopedzawo chikoro akudaiwo. Kana kuti sinzi ndaona pekushanda pekuti ndiri kungobatikirawo mwana zvakanaka. Zvine zviri zvinhu zvakangonaka zvekuti ndishanda ndiuyo pamba pane mwana kuti iye sister yangu anzwa zvakanaka kuti ndiri kubatikira mwana. Ari kuchikoro chipi sister yako? Ari kumasvingo ari kuita nursing. Oh, okay. Handiti no waita basa Gamu nekutaura nyaya yako. Handiziva kuti Prophet vachazvigamuchira sei. Tinovafonerawo kana vakwanisa kutaura nesu tonzwawo pfungwa dzavo kuti vari kuronga chii. Handipaiva vaititumira voice note. Saka taakuda kuti Prophet sezvo vari kwavariko kuvotumirawo voice note. Vatitudzewo kuti nenyaya yaGamu vanoti chii nezvazvo. Uye zvakare ndovimba kuti panogona kuitawo 2 kana 3 vanogona kunge vachida kukubatsira. Tichatanga taonawo kuti
rubatsiro rwacho rwada kukupa riri genuine here kana zvakamira sei, tozovapowo phone number yako kuti mutaure mese. Maita basa.